Magi, wandifunga mwanangu. Vari sei vazukuru ikoko. Ah, kwakaita marondari. Aiwa mira mwanangu, anzati yako yabve yapinda nokufonera manje manje. Mama maswera sei. Taswera mwanangu waswera sei. Taswera, andandiri panzava. Saka nani friend yangu ndikangota. Katigaira ngodi. Tango zvipedza takuita ma intro acho ndikatika ndiye naye. Saka I friend yangu anonzi fresh. Saka zvikaito famba zvakanaka. Nekufamba kwe time anogona kuzoya. Ndiori anotuzo kusukira ma plates kubika. Chichichi pressure ndo mama wangu. Ndafara nekukuzivai mama. Neniwo ndafara nekukuziva mwanangu. Zvekuti pawapinda pamukova apa. Ndanzwa kufara zvisingaite nekukufarira ipapo. Unenge uri munhu anobva kuvanhu chokwadi. Shuwa here mama. Chokwadi mwanangu. Konda munhu mukuru zvindinotoona. Ndisingatoziviwo mwanangu kuti kumushande kupi uye mutupo ndeupi. Amwene vako vakufarira zvokwadi. Ndiri mamoyo mama anobva kubhoyera. Inga kubhoyera kunobva vanhu vakanaka fani. Aiwa ndizvo zvomwanangu ndakufarira. Asi muroora sezvauri kungoona. Amwene vati kurei. Ndine ziso rimwe riri kundiratidzo zvimwe. Hauna kumbobvira wakaroorwa here mwanangu kana kupinda mumba? Mama ndandakaroorwa. Ndine mwana wani mukomana. Ndatove gogo kainzi. Aiwa ndinozvitenda zvikuru mwanangu. Aiwa ndafara zvisingaite mwanangu. Zvinokudzwa chokwadi. Vana ndovatinoda mumusha. Asi pane zvandinoda kuti uzive mwanangu. Sekuona kwauri kungoita, handizive kana wanga wakaudzwa. Tytie ndiye mwana wangu mumwe chete wandinaye pano pamusha. Asi tinoda kuti uzive kuti ndiwe watove mai pano, ndiwe watove muridzi wezvose. Tytie ndiye ave muridzi wemba ino, ndiye muridzi wezvipfuwo zvese zvaunoona. Zvatove zvenyu mese muri vaviri, hapana chichapudzwa pakati penyu muri vaviri. No weapon formed against you shall prosper, vanangu. Ndinokunamatirai, ndinokupai makomborero angu. Ndinoda kuti muve muine musha wenyu, muchengetane. Muite zvinobatika zvinovakika. Ndoo zvandinokurudzira pamuri. Mwanangu ndakufarira ende ndakuda nemoyo uri pedyo. Ndatokuisa mukati memaoko angu. Wotoziva kuti amwene vako ndivo vano. Pane zvandinoda zvekuti uzive mwanangu. Zvinova zvinhu zviri kundibaya moyo wangu. Kana kuti zvinhu zvandoda kukuzivisa uchiziva kuti amai vangu vataura izvi. Tytie waunoona uyu haana kana kumbobvira akaita kana mwana kunze kana kudii. Asi kuti ratio dzenyidzi dzifambirane mwanangu. Zvatovepo ndezvekuti wombopawo Tytie mukana. Akwanise kumboita mwana wake wokunoona. Kana achiri kuziva, ane musikana wake waanodana naye ari paserapo. Aifiki nemusikana iyeye. Vakaitawo mwana womumwe chete. Aiwa unodzoka zvako mwanangu. Nokuti ratio dzinenge dzabalansa idzi. Hazvizoite kuti mugarisane iwe une wako, iye haana wake. Iye akaitawo wake, iwe woitawo wako. Ratio dzobatana. Aiwa kana zvadaro mwanangu, unoona ina amwe nevako chaiyo kana nhare ndinobata kukutsvaka. Pari zvino, aiwa mwanangu, dai wasumuka ipapo warovapo. Kutosimuka wotoenda mwanangu, ndichakutsvaga ndini. Simuka uende, ndikutotaura newe, simuka uende. Zvandatotaura wazvino. Aye dori kodo, aye dori kodo. Namifoko.